Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyaratamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa Anichina zororo Dotsamira kunemwika Kaninzwe eimi motiti Ninoku otungamira. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda huru kuredi atiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti Hondo huru part 4. Hondo huru part 4 ndizvo zvomufundisi. Muchidimbu ingotsanangurai vanhu hondo iyi panogona kudaro paine vateereri vedu asina kunzwa part 1 kusvika part 3. Okay. Takadzidza kubva muzvidzidzo zvekumashure kuti kune hondo yakatangira kudenga. Hondo iyi ichirwiwa pakati paKristu naSatani. Chakasaka hondo iyi imuke ndechekuti Satani anoda kunamatwa. Yaiva ngirozi atori mukuru kuzvisikwa zvese zvaMwari, asi paakapindwa nepfungwa yekuda kufanana naMwari pakunamatwa ndo pakatanga dambudziko, nekuti shoko rinoti kuna zvakazarurwa anofanira kunamatwa ndeakasika. Zvine yaida kunamatwa asina kusika, akundwa kudenga, akaburuka nepano pasi, akasvikokonzera vanhu vakava vasikwa naMwari kuti vatadzire Mwari. Saka ndo maendero ari kuita hondo iyoyo. Anoshanda nemuvanhu kuita kuti vabve pakuita zvinodiwa naMwari, nekuti anoziva kuti kunamata kuteerera. Saka akakonzera munhu kusateerera Mwari, anoziva kuti munhu iyeye atomubvisa pakunamata Mwari. Okay. Saka ndiyo hondo muchidimbu yatiri mukati mayo. Tinoda kutenda vateereri. Saka pachidzidzo chakapfuura takaona Satani achiedza kuparadza Jesu kuburikidza naHerodhi, Jesu achiri kacheche, ndobva zvakundikana. Saka toda kuona kuti paakakundikana Jesu panyika, Satani akabva asarenda here. Okay. Ndo patiri kusimudzira tichienda ipapo. Saka chiverengai tichiona Jesu achitanga ministry yake pana Matthew 3 verse 16 na 17. Mateo chapter 3 verse ndeya 16. Jesu wakati abhabhatidzwa, pakare paakabuda mumvura, zvino tarira denga rakamuzarurirwa, akaona mweya waMwari achiburuka senjiva, akauya pamusoro pake. Zvino tarira inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu unodikanwa wandinofarira. Saka pakabhabhatidzwa Jesu pari kunzi izwi rakabva kudenga rikadeclare kuti Jesu aive mwanakomana waMwari, aitaura ndiMwari. Right. Ndobva ratonzikwa nevaivepo kuti zveshuwa uyu ndiye mwanakomana waMwari. Atori mwanakomana waMwari. Saka zviri kuitwa izvi mushure mekunge Jesu abhabhatidzwa achitanga ministry yake. Ndoda kuti muverenge futi 1 John 3 verse 1 na 2. Pane pfungwa yandoda kuti ibude ipapo. 1 John 3 verse 1. Tarirai kukura kwerudo rwatakaitirwa naBaba, kuti tinzi vana vaMwari. Ndizvo zvatirivo, saka nyika haitizivi, nokuti haina kumuziva iye. Vadikanwa, zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei.
tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye nokuti tichamuona sezvaakaita. Saka Jesu paakabhabhatidzwa, Mwari vachitaura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa pastor. Jesu akatanga kuita mwana waMwari musi wekubhabhatidzwa here pastor? Anga ari ngori. Anga agara ari mwana waMwari. Saka zviri kungoitika panapa, Mwari vari kuedza kuofficializa paabhabhatidzwa kuti uyu mwana wangu. Saka neimwe tsamba yamazoverenga iyo iri kuburitsa pachena kuti kana tagamuchira Kristu, tabhabhatidzwa, ndo panoita kunge pane official declaration yekuti uyu mwana wani? Mwana waMwari. Afanana naJesu. But Bhaibheri riri kubva rati hakuna chinochinja kunze. Chekuti muchifamba pastor pane paine kana kunge kupenya chiso kuti tibva tati mwana waMwari. Saka manzwa Bhaibheri rabva ratoti kana tagamuchira Kristu, tazvimisira kusiya tsika dzekare, tinenge tatovana vaMwari. Hapana chinochinja patiri zvichigere kuratidzwa. But panozouya Kristu ndo patichavandudzwa miiri yatiinayo. Saka pfungwa iyi inoda kubatwa apa pastor ndeyekuti munhu ngaagutsikane kuti asema nzira dzekare, abhabhatidzwa, achirevesa, anenge atoo mwana waMwari. Zvine zvatokwana. Hapadi kunge kuwedzera. Saka manzwa John ari kuti wedwe titori vana vaMwari, zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi pachaonekwa Kristu tichamuona tofanana naye. Saka Satani akatozvinzwa izvi. Zvichitaurwa kunzi ndiye mwanakomana wangu. Ngatichionai Jesu achipedza kubhabhatidzwa akabva aenda kurenje kwaakanotsanya nyaya inotsanangurwa ye40 days. Ndofunga munoiziva ateereri, inyaya yakajairika yekuna Mateo 4. Ibva imaenda pana Mateo 4 pacho. Endai pana Mateo 4 verengai verse 1. Matthew 4 verse 1. Zvino Jesu wakatungamirirwa nomweya kurenje kuzoidzwa naDhiabhorosi. Saka mweya waMwari wakabva wamuendesa kurenje, kwaaitsanya ikoko ari ikoko. Saka Dhiabhorosi akateera ikoko kunomuedza. Saka mukudzidzwa kwebhaibheri pastor, kwapera 40 days Satani ainyatsozva kuti mukuru uyu anenge ane nzara. 40 days haakanyatsoziva kuti ndo paanenge ari very weak. Chiverengai verse 2 na 3 yepana Mateo 4. Mateo 4 verse ya 2. Wakati azvinyima zvokudya mazuva ana 40 nousiku huna 40 akabva oziya. Zvino muidzi akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, taura kuti mabwe awa zvive zvingwa. Maona hondo iri kuitika panapa vateereri. Pari kuuya Satani achiedza Jesu, ari kutangira paakambotangira nevabereki vedu vekutanga. Paakatangira naAdhamu naEvha. Paakatangira naAdhamu naEvha pastor, yaive nyaya ine chekuita nechikafu. Paya paakati makarambidzwa kudya here. Chazvangosiyana bedze zvino ndechekuti ari kuuya Jesu aine nzara ari murenje, kuya vaive mugadheni. Vasina nzara, vasina kutsanya. Handini mazonaka. Ende vaitova vaviri vasina kutsanya, vari mugadheni, harisi renje rekuti tingati mamiriro acho anoshungurudza. But Jesu akabva aenda kumberi kuri extreme. Ndobva anotanga atori murenje, apa aritori nenzara. Saka kwesini yaari kutanga kubvunzwa pastor inoratidza kuti pane hondo. Ari kunzi kana uri mwana waMwari. Amenoti mapateerera. But 40 days before Mwari anga atodeclare kuti uyu mwana wani? Mwana waMwari. Mwana wangu. Iye achizvinzwawo iye Satani wacho aitozvinzwa. Anditika pando paakusikotangira ipapo kuti kana uri mwana wani? waMwari. Amenoti muri kupaona sei apo? Izvozvo kutaura kwokuti kana uri mwana waMwari, kune mamwe matauriro anenge kukuza. Ndizvozvo. Asi unenge mubvunzo kuti uri mwana waMwari zveshuwa here iwewe. Ndo matsanangura inzwai vateereri. Satani zvaaivepo aita one kanenge kakukuza kuti Jesu aite manyawi, nekuda kuti anyatsoona kuti zveshuwa uri mwana waMwari here iwewe. Vanodzidza Bhaibheri pastor, vanoti mawira akaita Satani akauya fanika zvakamboitika kuna Abrahamu. Abrahamu paakanzienda unobayira mwana wako Isaka, auda kumubaya, handiti munoziva kuti pane izwi rakanzikwa
richibva rati aiwa chirega kubaya mwana. Right. Saka ndo mawiri akaita Satani, sekunge ari kuti aiwa Mwari vazvoona it's enough, chiregerako chitanga kudya chikafu. Akauya achita kunge mutumwa atotumwa kubva kuna Mwari. But chakamubatisa mai ndechekuti kana katauriro unobva ndofanika kaakaita muEden kuti nhai ndizvo here. Saka chiri kuitika vateereri, pane masituations atinosangana nawo muupenyu ekuti Satana anenge achida kukubvisa pana Mwari. Bhaibheri ratotaura tikabhabhatidzwa tichirevesa, tasema nzira dzedu dzekare, tinenge tatovana vaMwari, zvatokwana. But pane pfungwa inoramba ichidyarwa naSatani muvatendi yekuti kana uri mwana waMwarika hameno miracle yaunofana kuita. Uite rimwe dipi kuti zviratidze kuti unyatsori mwana waMwari. Alright, kureva kuti hazvingo zvandiri kupika from kutaura kwaite zvekuti hazvireve kuti kana mwana waMwari panofanira kutoita minana chete. Hazvitoreve kudaro. Kazhinji Satani anohwandira area yo. Muchaona patiri kuramba tichidzidza kuti muone kuti mastrategies aanoshandisa muhondo ichi. Akabva apindurwa naJesu. Iverenge itinzwe paverse 4. Mateo 4 verse ya 4. Yes. Asi akapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Saka zviri kuitika panapa, Satani arida kukuza Jesu kuti aite manyawi. Alright. Aratidzire umwari hwake kuna Satani. Aite mashura emanyawi. Alright. Ani mazonaka. But mukutozoona kuti aitoone nzara Jesu. Aitwa nenzara. But zvakaitwa naJesu ndezvekuti nzara ainayo. Akati handingawane chikafu at the suggestion of the devil. Kurava kuti zviri nani ndiwedzere nguva yenzara pane kudya chingwa nezano rauya naSatani. Saka akabva ati kwakanyorwa kuchinzi. Ndo zvakamuponesa ipapo. Kwakanyorwa kuchinzi ndobva arifeya kuBhaibheri. Saka usually mukutenda kwedu vateereri, zano rina Satani pahondo huru iyi nderekuti tiri vana vaMwari dzimwe nguva tinoda kukuzwa kuita manyawi. Tofunga kuti Satani akati performa miracle ndiri kunyatsa kuprova kuti ndiri mwana waMwari. Utongori mwana waMwari akadaro, pasina zvemashura zviri kuitika, uchiramba uchitenda mushoko, unenge utori mwana waMwari. Saka umwana waMwari hauerwe nekuti waita minana. Exactly. The sonship, our sonship to God, kuti tiri vana waMwari, it's not measured by miracles. Alright. Unogona ngove mwana waMwari pasina minana yaita, uchingomunamata uchiteerera. Saka akauya nepfungwa yekudya iyi. Ndo yatoda kumboona kuti even mazuva ano ekupedzisira. Endai munoverenga munzwe pana Luke 21. Verse 34 to 36. Luke 21 verse 34. Chenjerai kuti moyo yenyu irege kuremedzwa nokudyisa, nokubatwa, nokufunganya pamusoro pezvinhu zvoupenyu huno, kuti zuva iroro rirege kukuwirai seriva, nokuti richawira vose vagere panyika yose. Asi rindai nenguva dzose, mukumbire kuti mugone kupukunyuka pazvinhu izvi zvose zvinozoitwa, mugomira pamberi pomwanakomana womunhu. Panapa ndiJesu akutsanangura chimiro chemazuva ekupedzisira. Hanzi rimwe dambudziko ritoripo nderekuti nyaya yekudya nekunwa ichaita kuti vakawanda vatadze kuponeswa. Pataurwa nyaya yekudyisa. Zvikanzi change overeating, kuva greedy, madyo nezvakadaro. Saka area chikonzero Jesu ari kupa mawarning aka, ari kuziva ndo strategy yaSatani. Weapon yekutanga anouya kuburikidza nemaappetites atinawo ekuda kudya. Anogona kuva ari mamwe maappetites but hombe yacho ndeyekuda kudya. Saka Jesu ari kutoti mazuva ano ekupedzisira, chenjererai murege kuvhiringwa panyaya yekudya nekunwa. Kurava kuti vanhu vachatovhiringwa nekudyisa. Vanhu vanotovhiringwa nekudyisa, pastor, nekuti ndofunga vateereri munoziva pane zvimwe zvidzidzo zvatakamboita kuti iko kutodya chaiko pane kwakunokanganisa kupinda mutsinga dzeropa zvekuti zvinotoita kuti pfungwa mafungiro acho asaite zvakanaka. But pane dambudziko futi rekuti chikafu chikaita chishoma futi, pastor, zvinonokanganisa futi utano hwemunhu. But pfungwa yatoda kubata apa ndeyekuti pahondo huru nyaya yechikafu ichenjererei.
ende papa panzi nekudhakwa. Saka panyaya yechikafu pastor imi munogara muchipataura ingopataurai futi, because ndoziva kuti vanhu vakawanda vanofunga kuti Jesu haana basa nekuti tinodyei. Pane pfungwa yekungofunga kuti no, Jesu zvaakauya kuti sunungura, ndofunga kusunungura kuti ingodya chero. Right. Pakudya apa vakorinde anoti tinofanira chinhu chipi nechipi chatinenge tichiita, chero kudya chero kunwa, Mwari anofanira kukudzwa. Saka Mwari ane zvaakarayira panyaya dzekudya, madyiro anofanira kuita vana vake. Kune zvimwe zvinonzi kwete hazvidyiwe nevana vaMwari. Alright, ndikuona handicho chidzidzo, but pastor pavari kudaro ini pandoda kuramba chingotsimbidzira kwamuri vateereri. Zvinonzi nebhaibheri hazvifanira kudyiwa nevana vaMwari zvinhu zvakaita setsuro nenguruve, ndo zvimwe zvacho izvozvo izvo. But verengai Matthew 6 verse 33 pastor. Matthew 6 verse 33. Pane pfungwa yakanaka inobuda ipapo pana Matthew 6 verse 33. Mateo 6 verse ya 33. Asi tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwake, izvozvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Bhaibheri ringoburitsa pachena kuti kudya kwakatikoshera kudaro hakufaniri kukosha zvekutiburitsa mumaoko aMwari. Saka makaona Jesu akagona kumira, but iye Mwari wacho ari kutoratidza nyaya yekudya ane hanya nayo. Ndopaari kutoti zvese izvi zvichawedzerwa kwamuri. Kureva kuti anotoziva kuti toda kudya, but ari kuti kudya kwedu hatifaniri kukuwana at the suggestion of the devil. Kudya kwedu hatifaniri kukuwana nenzira isiriyo. Tinofanira kutsvaga mubhaibheri kuti kwakanyorwa kuti kudii, toziva zvinhu zvinofanira kudyiwa. Ndoda kuti timbonzwa kambo, but tisati tanzwa kambo pastor, verengai pana 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 moverenga kubva pavhesi 14 kusvika pa17. Timothy wechipiri 3 verse 14. Asi iwe rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendiswa, uzive kuti wakazvidzidza kunani, kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, runobatsira pakudzidzisa nokurayira, nokururamisa nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Saka bhaibheri riri kungoti chinoita kuti tigone kumira sezvakaita Jesu, akashandisa shoko raMwari, kwakanyorwa kuchinzi. Saka tinokurudzira ngatizivei shoko raMwari, tigone kukwana, tigone kuzomira pahondo huru iri kuitikai. Regai timbonzwa kambo vateereri, touya toenderera mberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tiri vafambi muno munyika, tiri kuyenda iko kudenga, tasiyana nezviro zvenyika, zvidiso zvedu zvozvedenga. Shamwari chiuya tende kudenga, kune zororo singaperi, tichandofara naChesu toimbira. Haleluya. Kunyika iyo yatinoyenda, hakuna rufu nekurara, matambudziko kana chitema, hazvina nzvimbo iko kudenga.
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu hondo huru part 4. Tiri kutevera hondo yakatangira kudenga. Taitevera kusvika pano panyika tikaona ichipinda chero nemunyaya dzemadyiro. Yes. Titungamirire pastor Teddy. Tichiri murenje Jesu aenda kunotsanya paya. Saka muri kunzwa here patapedzisira vateereri Jesu achiti kwakanyorwa kuchinzi. Airifeya kubhaibheri. Saka panyaya yekurifeya kubhaibheri pastor. Ndoda kuti timbokurudzira vateereri vedu. Bhaibheri ka dai zvaibvira pastor munhu aitawo bhaibheri. Adzidze bhaibheri aite shungu nekuverenga. Verengai munzwe kuna 2 Timothy 4 pastor. Verse 2 to 5. Timothy wechipiri chapter 4 verse ya 2. Paridza shoko, ramba uchidaro nenguva yakafanira kunyange isakafanira. Raira, tuka, ranga nomwoyo murefu zvikuru nokudzidzisa. Nokuti nguva ichasvika yavacharamba kutendera dzidziso yakarurama, asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Vachazviunganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo, vachifuratidza nzeve dzavo pazvokwadi, vachitsaukira kungano. Asi iwe svinura pazvinhu zvose, tambudzika, bata basa romuivhangeri, upedzise basa rako kwazvo. Pastor pavaverenga vhesi vateereri havana kuziva ndiri kutori vaverenge richivatsura ivo sevafundisi. Pamaverenga pastor pari kunzi soko rinofanira kuramba richiparidzwa nguva dzese. Hanzi dambudziko rapo mazuva ano ekupedzisira vanhu havachada shoko, vakuda zvinonakidza kunzwa panzeve. Saka zviri kuita sekunge imimi waparidzika maakutoziva zvinoda kunzikwa nevanhu, zvinonakidza vanhu. Saka pamharidzo dzenyu muri kubva magadzira zvekuti pamwe munongonoti nyobvo kushoko mbichana, asi mogadzira zvekuti vanhu vanakidzwe, vanhu vachifuratira shoko raMwari. Saka pakushandisa bhaibheri chekutanga panoda kuti shoko rinyatsotsanangurwa rese pastor. Ndo chekutanga. Ngaridzidzwe. Dambudziko rechipiri futi pashoko pana 2 Peter. Verengai 2 Peter. 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. 2 Peter 3 verse 15. Yes. Muchiti mwoyo murefu washe wedu ruponeso. SaPauro hama yedu inodikanwa akakunyoreraiwo nokuchenjera kwaakapiwa, sezvaanotaura mumwadi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisiswa, zvinominamiswa samamwe magwarowo, navasingazivi navasine simba, kusvikira vaparadzwa. Saka pahondo huru izvi zviri kuitwa naSatani ndezvizvo ateereri. Akaona muchisendamira kubhaibheri, because anotoziva ndo pane defense yedu. Chaanogona kuita kungoti bhaibheri ringonzi pfuurei nepariri, asi zvizhinji kotaurwa zvinonakidza nzeve. Imwe strategy yainayo futi paverenga mufundisi, kwanzi ndima dzakanyorwa kana kuti tsamba dzakanyorwa naPauro dzinoda kunyatsa kuverengwa zvakanaka. Saka Satani chimwe chaanofarira kutsamba dzaPauro kudziminamisa. Amenoti muri kufollow chekutanga anotoita kuti mushayanya nebhaibheri, mude kuudzwa zvinonakidza. Chechipiri, kana kuri kwekuti maverenga pakakura, passage yakakura, anoimonyorora kuti mobuda nenzwisiso isiriyo. Hanzi zvinonyanyoitika kutsamba dzaPauro. Tsamba dzaPauro ndedzipi pastor? Tsamba dzaPauro ndo kubvira pana Varoma, Vakorinde, Vagaratiya, nanavakorosi. Saka mabhuku ari kutaurwa napastor ndongopa mienzanisa achisi chidzidzo chanhasi, kuti zvinhu zvakanyorwa naPauro munana vaGaratiya nemunana vaRoma ndo munenge muchitaurwa sekunge zvinonzi Mwari asisina hanya kuti tinodyei. Kunana vakorosi ndo kunenge kuchitaurwa sekunge zvinonzi nyaya yesabata hapana munhu anofanira kuda kukuti uri kukanganisa. Yet bhaibheri ratopa warning kuti tsamba idzodzo dzinoda kunyatsa kudzidzwa zvakanaka. Saka Satani pahondo iyi pastor yebhaibheri ari kumeka sure kuti munobuda nemeaning isiriyo. Fanika nyaya inonetsa mufundisi pandinotenderera yekuti mutemo hausina basa. Iko kuri kutora zvisiri izvo. Ende munoza chinoita kuti ndifarira hangu kuramba ndichidzidza nevanhu vanenge vaine pfungwa iyoyo. Ndakatozviona kuti tsamba dzese dzavanenge vachimira nadzo ndedzakanyorwa naPauro. Idzo dzatopiwa warning dzedzo. Munokurukura kumwe kwese ugopedza Old Testament ese ugoenda kunana Mateo. Iye pamune muchidzidza kudaro munhu anenge akatsika pana vaRoma
navakorosi. Saka unobva ona kuti zveshuwa bhaibheri raizviziva kuti vanhu vakawanda vacharasika netsamba dzaPauro vakasanyatsodzidzidza zvakanaka. Chimwe futi chiri kuitwa panyaya yeshoko, endai kuna Amos. Tingori muhondo iyoyo. Tiri muhondo iyoyeyo kuti muone zvaanoita, because anoziva ndo pane defense yedu. Amos 8 verse 11 na 12. Amos chapter 8 verse 11. Tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha, andichatuma nzara panyika. Isati iri nzara yezvokudya kana nyota yemvura, asi yokunzwa mashoko aJehovha. Vachadzungaira vachibva kugungwa vachienda kugungwa, vachibva kumusoro vachienda mabvazuva. Vachamhanya pose pose vachitsvaka shoko raJehovha, asi havangariwane. Muri kuona kuti zviri kutaurwa nebhaibheri pastor, chimiro ichi chatoko kune dzimwe nzvimbo. Zvekuti Satani akaona kuti matadza kukonfyuzwa netsamba dzaPauro, kana kuti patadza kuita vaparidzi vanonakidza panzeve, imwe pfungwa yaatori nayo pahondo ika, kuti dai bhaibheri racho ratoshayikwa rarega kudzidziswa. Saka kunotori muri kuti imimi kunotori nedzimwe nzvimbo. Zvandiri kunzwa muchitaura. Taurai pastor. Ndiri kunzwa sekunge muri kuti Satani anoziva kuti shoko rikaverengwa rikanzwisiswa munhu anopona. Saka iye pamwe pacho anoita kuti vanhu vashaye hanya naro. Right. Pamwe pacho anoti kana vakauya vakariverenga vatadze kurinzwisisa kana kuti vanzwe zvakaminama kunyanya tsamba dzaPauro. Right. Iye chitatu yamazotaura yemati kunotori nenzvimbo dzekuti vanhu vanotorambidzwa zvachese kubata bhaibheri. Ndizvo vanotorambidzwa. Imimi pamakakura handiti dzimwe nguva maigona kuti muri kuchikoro paassembly paya ponamatwa nezvimwe zvakadaro. Kune dzimwe nzvimbo manje Satani ari kutorwisa kuti chine chekuita nebhaibheri chishayikwe. Kutokrieta nzara chaiye kutomeka shuwa kuti kuri kwekuti mabhaibheri arikoka ari kutoedza kudzivirira kuti dai zvavharwa kuvharwa chaiko, kuti vanhu varege kutomboverenga bhaibheri, vatomborega kutoriverenga kubvira maybe vari rusvava kusvika vava vanhu vakuru. Ari kuedza kuvhara kwese Satani zvekutoti unotoona kuti panapa pari kutokrietwa nzara chaiyo yeshoko. Ihondo yaari kutoita iyoyi yekutoti zvibva zvashayikwa kwese. But tinorombo rakanaka pasi kuti isu nharaunda yatinogaraka shoko rinotenderwa kuti vanzikwe, but zviri kuratidza kuti pamberi apo ndofunga hameno zvaari kuronga Satani zvekutoti pashayikwe kudzidzwa kweshoko. Ngatichimboenzanisai tione Jesu naAdhamu ari muEden naiye Jesu paaedzwa murenje umu. Verengai Genesis 3 verse 1 to 5. Genesis 3 verse 1. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzakanga dzaitwa naJehovha Mwari. Ikati kumukadzi, nhai ndizvo here kuti Mwari wakati regai kudya miti yose yomunda? Mukadzi akati kunyoka, tingadya yedu michero yemiti pamunda. Asi kana iri michero yemuti uri pakati pomunda, Mwari wakati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Masvika pa5. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Saka ndo pakapinda chitema. Right. But pahondo iri kuitika iyi muzvidzidzo zvakapfuura makaburitsa imi kuti Kaini akaponda Abheri, ndobva tasvika nguva yaNoa yana Abrahamu. Satani achiedza kudzonyongedza kuti iye mukomana ainzi anozouya asauye, because aiziva ndo pane defeat yangu. Saka zvaitika sekudaro papinda chitema. Vagaratiya 4 manje vhesi ya4 inoburitsa mukomana paakazosvika achizvarwa. Ingwe iverengai munzwe Vagaratiya 4 vhesi ya4. Vagaratiya 4 vhesi 4. Zvino nguva yakati yazara kwazvo, Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nomukadzi, wakaberekwa pasi pomurayiro. Jesu achibva azouya ndopane pfungwa yandanga ndichitsanangura kuti Jesu paakachiuya haana kuuya ari muchimiro cheumwari. Ndoti kudiko? Haana kuuya saMwari. Haana kuuya saMwari akapfeka umwari. Saka paaiedzwa naSatani unzi kana uri mwana waMwari pindura matombo aite chingwa. Zvaizikanwa naSatani ndezvekuti aida kumutesta kuti aone kuti Jesu achatora here bhachi reumwari, obva aripfeka oita minana yaakuzwa naSatani. Saka dai akangodaroka anobva azikanwa unzi saka haagone kutimiririra nekuti isusu tiri kurarama munyama.
aminoti pfungwa iyi mungatsanangure inyatsosvika kwandoda kuburitsa pfungwa yekuti Jesu aitonzwawo nzara sesu, itori nzara chaiyo. Kunyangwe aive mwana waMwari 100%, aiturika umwari paruti. Ameno, tsanangura izvi zvisvike kuvanhu tinzwa. Pana Jesu pakavirikidzana zvimiro zviviri. Right. Chimiro chaMwari. Asi chakapfekana nechimiro chemunhu. Right. Saka zvinonzwikwa nemunhu zvese mumasituations akasiyana siyana. Right. Jesu aizvinzwawo. Zvekuti nzara yaainzwa yaitove nzara chaiyo chaiyo seyatinongonzwawo isusu. Right. Asi zvakare panguva imwe chete simba roumwari raivepo, zvekuti aigona kuita zvimwe zvinhu zvatisingagone kuita isusu. Exactly. Saka Satani akauya manje naikoko, kana ndanzwa matsananguro amuri kuita, kwakumuti gadzira matombo aya umaite chingwa. Jesu aizvigona. Right. Aitozvikwanisa nesimba rakanga riri maari. Asi apa akaregera kuzviita. Ndanzwa muchiburitsa pfungwa yekutanga yekuti nekuti isuggestion yakabva kuna Satani. Right. Chechipiri ndanzwa muchiti kwatiri isusu zvaizoita kuti tigare tichiti kuisusu tiri munyama hatigone zvakaitwa naJesu. Tiri vanhu venyama. Saka taigozvidii tosongomanikidzira kuita chero zviri kudiwa naSatani kuti tibude patofanira kubuda. Exactly. Saka ndo hondo inge iri kutoitika paya. Yaive hondo itori serious yaitoda kukuzwa naSatani ipo paya, because aitoziva kuti ndikamupotsa panapa nyaya yangu haifambe zvakanaka. Saka icho chimire musati maenda mberi mufundisi. Yes, kana ndingabvunza ini kuti mumazuva edu atiri ana, because hakusina vanhu vachanoitawo 40 days 50 days vari kusango vachitsanya zvokuti vanganzi ita matombo yachive chingwa, kumbozvisa mumararamiro edu nhasi. Isituation ipi yekuti ungasvike zvekuti zveshuwa panyama pane chiri kudiwa, asi Satani ouya nenzira yekuti uchiwane? Ungapa muenzaniso wakaita sei kune vanhu vakateerera? Itopedzisai mimi pfungwa yandaida kuti vhesi muverengeka rinenge rakutotambanudza pfungwa yamabvunzai, because ndasingafunga kuti mungandibvunze mubvunzo wakadai. But muchaona kuti kumabasa even mufundisi nekuzvikoro kumakoleji vanhu pavanenge vachida nzvimbo dzekuti vawane nezvakadaro, kazhinji Satani anoleya macondition. Kana ndakunzwa izvi zvakanaka, pari kunzi chingwa apaka, isu ngatichishandura ichirege kuva chingwa chaicho ichi chekutodya chekutenga mustorage. Ngatichitaurai zvikwanisiro zveupenyu, kuti Satani andoziva kuti pane zvikwanisiro zveupenyu zvinodiwa, mari chaiyo kuti tirarame, zvekupfeka nezvimwe izvi. But zvaanoita manje anouya zviine macondition. Wose kuti pamataura zvokuti munhu ari kuda nzvimbo kuchikoro, lecturer uti tanga wandida chero yari mukadzi wemunhu. Exactly. Ngatitange tasangana ndosokupa nzvimbo. Saka pakadaro chingwa chiri kubva kuna Satani. Anotozviziva kuti munhu uyu anga achitsanya ane nzara. Saka anotoziva kuti mararamiro atiri kuita ukaona munhu afunga kuti ndinosenza kana kuenda pakambani pakati kuti ararame. Saka Satani anenge aitonyaziva kuti munhu uyu zvikwanisiro zveupenyu ari kuzvida, but anotanga isa macondition. Ndo marwiro anoita hondo dzake iwaya. But mamwe macho kuextended version pastor, endai kuna zvakazarurwa, muone kuti iyo pfungwa ikai achaitambanudza on a global scale. Kuna zvakazarurwa chapter 13 verengai kubva pavhesi ya15 kusvika pa17. Chikapiwa masimba okupa mufananidzo wechikara mweya, kuti mufananidzo wechikara utaure, chirayire kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vavurawe. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vafumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Saka pari kuburitswa situation yatakambodzidza yemazuva ano ekupedzisira, yekuti pachasvika pakadaro pekuti pachadzikwa mitemo, yekuti munhu wese ari kufanira kurarama achidai,
achichengetedza mitemo inenge yagadzirwa yagadzirwa nevanhu. Saka chimiro chacho chiri kunzi kuseri kwacho kwemitemo iyi kuine condition inokutadzisa kuti urarame. Because pari kunzi kutenga nekutengesa payaka pari kutsanangurwa zvinhu zvinoraramisa munhu kuita business. Saka ipapo Satani anenge achisuggesta kuti kana urida kutenga nekutengesa tanga wateedzera izvi. Gashira munembo wechikara. Anomukuona kuwandira kwacho kwaanoita anenge achiisa condition yekutonyaziva kuti zveshuwa kutenga ndikufanira kutenga kuti ndiwane upfu kumba. Aritoziva kuti nditravhele ndiri kufanira kutokwira bhazi, ndiri kufanira kukwira ndege. Saka anobva atoti kana uri kuda izvozvo gashira izvo. Ndosaka vanhu unotozoona pamawhatsapp vanhu vakutumira kuti covid vaccination munembo wechikara, wobva vatiwo saka ukanga usina kuvaccinatwa hauzoiti chakatobva vati munembo. Vanavo vanozodaro nekuti vanenge vasina kunyatsoteedza nyaya idzi mubhaibheri. Dai kuri kuti vanotanga vadziteedza vaifanira kutanga vatsvaga kuti chikara chacho chii nemunembo wacho chii, vozotsvaga kuti munembo chii. Covid ingori hosha haisi munembo, haisi munembo ba. Saka tichazozvidzidza futi kutwasanura, but pfungwa iripo ndeyekuti chimiro chichagadzirwa ndechekuti kuti ugone kurarama zvakanaka uchitravhela, uchitenga, uchitengesa, unofana kunge uri kuteerera mitemo ichagadzirwa. Right. Inopesana nemitemo yaMwari. Ndiri kukumbira mirai timbonzwa kambo toya tosusukidza pamberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Tenzi kozowarini musati masvika, moyo yedu yaneta nekungumirira, yowarini yonguwa inopenya kwazvo, kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu, kozowarini tenzi mubude kumusha, matononoka tenzi vamwe vadzokera, tenzi vatendi venyu vazara nezvivi, vashoma vakamira murufaro rwenyu, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, mutsanyi vakarara, chemanyi vamuke, vanoyeranga vati tenzi aswedera, mwenje yenu ipfute, zviuno zvisungwe, vese vagadzirire kumuona tenzi, vese vagadzirire kumuona tenzi.
Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Hondo huru part 4. Tiri kuona Satani ateera Jesu murenje, Jesu paangaenda kunotsanya. Ndobva taona kukosha kwakaita kuverenga. Ndobva taona kuti even mazuva atiri kurarama, Satani at individual level ane masuggestions aanopa kuti kana ukadai ndokuti uwane chingwa chinoraramisa. Toda kuona muedzo wechipiri pastor. Okay. Kuna Jesu. Pana Mateo 4 paya. Verengai verse 5 to 7. Mateo 4 verse ya 5. Zvino dhiabhorosi akamuisa muguta dzvene, akamumisa pachirugu chetemberi. Akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamavoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako papo. Jesu akati kwaari, kwakanyorwavo, usaidza Ishe Mwari wako. Pakukoterana kwamatsamba yakutoita irutonyatsoratidza kuti icontroversy zveshuwa. Maona here kuti Jesu paatanga kupindura kuti kwakanyorwa kunzi munhu angararame nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda muromo maMwari. Satani akabva azviti kana zviri zvemavhesi ndozvigonawo. Ndobva abva atoti donha panapa udzike pazasi, kana uri mwanakomana waMwari, ngirozi dzichatumwa dzosvikokubata. Nekuti zvakatonyorwa. Apa anga akurifeyawo pamavhesi azvakanyorwa iwayo. Muri kuona here kuti panapa muedzo uri kuuya naSatani pastor ndewe manyawi. Ari kukuza Jesu kuti aite manyawi. Okay, ekungoti ndinozvigona ndiri mwana waMwari saka ndogona kudonha ndikasakuvara. Ndogona kudonha. Batai chinhu icho vateereri kuti Jesu paakabhabhatidzwa, Mwari vachideclare kuti mwana wangu. Netsamba yataverenge kuti tatendeuka tichirevesa tabhabhatidzwa, tinenge tatova vana vaMwari. Saka Satani ari kuramba achifunga kuti hazvina kukwana. Kana uri mwana waMwari pane zvimwe bedzi zvemanyawi zvinofana kui. Muri kuona pfungwa yari kuita? Ari kutonyadzwa kuti patiri pastor ndo pari correct. But ari kuramba achiuya nemasuggestion ekuti hazvina kunyatsokwana. Madii kumboita inenge minana kunyatsopruvha kuti muri vana vaMwari. Inonzi presumption, kuva presumptuous nechirungu. Aida kumuti aite manyawi aya ekuti kuita kunge zvinonzi kuita kunge simba raMwari uri kutamba naro. Inzira yekuratidza kuti pane simba. Yekuratidza kuti pane simba. Saka ipapo Jesu akabva apindura futi kuti Mwari haafanire kuedzwa. Saka itori hondo even mukurarama kwedu nhasi. Yekuti pahondo iri kuitika iyi, hatingwarirei kukuza kwaSatani. Satani anonyanya kukuza vanhu vanoda kuprova a point. Chii chinganyatsoprova kuti uyu mwana waMwari pastor? Sekudzidzisa kwebhaibheri. Zvinoratidza kuti munhu mwana waMwari kutenda muna Jesu nekuteerera. Life yaanoita yobva yatongoprova. Vagaratia inobva yatotaura kuti unotanga kuona ane rudo, ane mwoyo munyoro, aine rudo nevanhu. Ndo zviri mubhaibheri. But Satani haadi izvozvo. Anoda kuti urambo uchingofunga kuti kakunamata kangu kari inferior. Ngapaitike chimwe chinhu chinoshamisira yeti chishamiso chikuru chinofana kuitika pamunhu upenyu hwashanduka. Kana airarama ari muchitemaka, upenyu hwoshanduka. Kana airaradza achidhakwa onekwa achadhakwe. Kana aisabvira mumadzimai onekwa aiwato. Ichocho ndo chishamiso chikuru, kwete zvinenge zvichinzi nadhiabhorosi tiprove. Handei pamuedzo wechitatu. Mateo 4 verse 8 to 9. Mateo 4 verse ya 8. Dhiabhorosi akamisa zvepagomo refu, akamuratidza ushe hwose hwenyika nokubwinya kwawo. Akati kwaari, izvi zvose ndichakupa kana ukawira pasi ukandinamata. Pahondo iyi vateereri, iye zvinei Satani abuda pachena manje. Muzvidzidzo zvapfuura mufundisi vakambotibatsira vakati Satani ane nhomba yekuda kunamatwa. Pfungwa iyoyo haasati aisendeka mufundisi. Ane nhomba yekuda kunamatwa. Ane havi yacho. Saka pekupedzisira akatozonyadzona kuti no, uyu murume uyu kai zvebhaibheri ngatichisendeka pasaidi ndimuudze nyaya yandainga. Because Satani aiziva kuti Jesu chaakawira kusikoita reclaim zvese zvenge zvakarasika kuburikidza nepakapinda chitema naAdhamu. Saka Satani aitoziva kuti Jesu ainga kuzodzikinura vanhu. Saka akabva amuti shamarika, hapana need yekuti uzonoroerwa pamuchinjiko.
hatitoita transaction yacho tiipedze panapa. Ukandinamata ndokupa zvawakainga zvacho ndobva ndatokupa ipapa topedza, pano kuti uzotambura uchirarama makore akawanda wozorohwa pamuchinjiko togona kutopedza transaction yacho panapa. Saka pfungwa iri kubuda panapa ndeyekuti imbondiisirai muchishona pastor. Ndanyora kuti what is a temptation, kuti chii muyedzo. Definition yandambopa yezvino inini haimo mubhaibheri, ndichiona nyaya dzataverenga idzi, that it is a suggested shortcut to the realization of the highest at which we aim. Muyedzo ifungwa kana zano rinobva kuna Satani, right? Achikupa nzira yekuti uwane zvaunoda, asi nzira yacho isiri yakatwasuka. Kwete kungoti zvaunoda, zvawakaema, right? highest chawakaema, chawakananga nemwoyo wako, chauri kudisa nemwoyo wako. Saka Satani anobva ane shortcut. Oti chauri kuda ndiri kuchiziva, tadii kungochidaiso pane kuti umirire kudimbudzira. Zvakafanana nekuti vana vechidiki kana vakura, vasikana nevakomana vanoda kutanga dzimba, handitika vanenge vachishuwirawo kuzonakidzwa nedzimba dzavo. Saka Satani anotozviziva kuti ndo zviri kufunga vafana vechidiki nevasikana. Saka anogona kungoti zvamuri kuzoda zvacho maane 25 years ndogona kukupa iye zvino. Muona miedzo yacho, anoda kuti udimbudzire. Saka panapa ari kuti kuna Jesu, dimbudzira. Hapana need yekuti urambe uchirarama uzoenda kumuchinjiko uroerwe nezvipikiri, ngatingoita panapa zvipere. Saka pahondo iyi yatiri vateereri, mastrategy atiri kuona ari kuitwa naSatani kuna Jesu aya ndo haachiri kuita nanhasi. Chii chaiofwa Jesu apa? Zvenyika kainei pasi rineri planet Earth yakanzi ndokupa zvese izvi neufumi hwapanyika, right? Saka muchaona kuti ndo zviri kutoitwa vanhu. Pfuma Satani anotopa pastor. Anopa pfuma, anopa shortcut, anotokupa pfuma. Anotokupa pfuma nenzira dzisiridzo dzake dzese mashortcut. Saka panapa ndo paakabuda pachena kuti pahondo iyi anoda kunamatwa. Saka muchaona kuti mukuita kwese tichirarama pastor, pahondo huru iyi, the great controversy, maperero aichaita Satani achabuda pachena kuti anoda kunamatwa. Saka imi muri kuti nhasi hondo ichienda mberi, vanhu vanofanira kutongwarira mawaniro epfuma. Ndizvozvo pastor, right? Nekuti unogona kuiwana zvekuti unenge uri kutorwa uri kudivi kwaSatani, waiwana nenzira dzisiridzo. Unenge utori kurudivi kwaSatani pahondo iyoyi. Saka munhu anofanira kutongwarira mawaniro anoita pfuma, mawaniro anoita motikari yake, mawaniro anoita imba yake nezvimwe zvese. Kochi pastor, vanhu kanoti chero aiwana nemawaniro aiita, kana aenda kuchechi utanga kutaura kuti Mwari anopa. Ndosaka tiri kutodzidza pastor, ndosaka tiri kutodzidza kuti hondo ikai haisi yekuti tirivare, because unogona kusatoziva kuti andipa ndiani, but chinozokuradza kuti ndofunga yabva kuna Satani, pane kakunamata kanenge kachiitwa Satani, pane kusateerera Mwari kuripo muchidimbu. Pane kusateerera Mwari kuripo. Ndoda kuti muverenge verse 10 na 11 pastor, yaMateo 4. Mateo 4 verse 10 na 11. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, namatai Ishe Mwari wako, umushumire iye oga. Zvino dhiabhorosi akamurega, vatumwa vakauya vakamushumira. Vanodzidza bhaibheri pastor vanoti apa pamwe pese paaita miedzo 2 yekutanga, Satani anga akazviputira achiita kunge ngirozi yekubwinya yabva kuna Mwari, sekunge atumwa naMwari kuti pruva zvinhu izvi. But Satani anyatsoona kuti hapana kwandiri kuenda panapa, paakangoti akabuda pachena kuti ibva wandina. Saka Jesu akabva azviziva, pakangobuda nyaya yekuti ndipfugamire, akabva atoziva kuti ushu Satani chaiye. Saka manzwa Jesu abva ati ibva Satani. Anofanira kunamatwa ndiMwari. Hanzi zvadaro ngirozi chaidzo dzaMwari dzakabva dzauya ndobva dzamupa zvekudya. Muri kuona kuti amirira nguva yaMwari, haana kubvuma kuitwa shortcut. Saka maitiro aya manje akaita Jesu aya pana James 4 verse 7 na 8. Iverengei munzwe James 4 verse 7 na 8. James 4 verse 7. Naizvozvo muzviise pasi paMwari, dzivisai dhiabhorosi agokutizai,
swederai kuna Mwari, iye agoswedera kwamuri. Shambai maoko yenyu imi vatadzi, natsai mwoyo yenyu imi mune mwoyo miviri. Saka it is possible to resist the devil. Alright. Ndo zvakutsanangurwa apo. Sekukunda kwakaita Jesu kuya, tikaita zvimwe chete izvozvo vateereri, iye Satani ega anogona kutoona kuti pamunhu uyu hapana chandinowana, anobva atosuduruka. Saka murunzwa nzi paakangodzwa nzi kwakanyorwa kuchinzi namata Mwari chete, hanzi akabva amusiya akaenda. Saka kuri kuenda nhoroondo yenyika ino ateereri, nezvamboverengwa kuna zvakazarurwa 13 kunzi pachaita kumanikidzana zvakadaro pagadzirwa mitemo yevanhu inopikisana neyaMwari. Chiri kunovavarirwa pamberi, last weapon ina Satani yaari kuda kuti izongobuda pachena ndeyekuti tinamate Satani. Saka isusu mukudzidza kwatiri kuita ngatitongwarirai kuti maitiro ake ese pakupedzisira anonobuda kuri kunamatwa iye. Saka maona zvakazarurwa pamaiverengenge ichiti kuti parege kwana anonamata achidai asi panamatwe chikara. Pfungwa yake yese panhoroondo yenyika ino, ndaona muchikamu chapfuura mambotaura zvana vaccination, ameno zvamava muchitaura zviyai. Chenjedzo yatingangoda kupa vateereri ndeyekuti zviri kuitika zvese pasi rese nemaonero nemadudziriro amungazviite, nzwisisai kuti pakupedzisira kuti uzoti nyaya yakananga kupi. Mukaona ichidzoka panyaya yekunamata, vanhu vachinzi vateedzere mitemo yagadzirwa nevanhu, kwete iri mitemo yaMwari, kuratidza pachena kuti rutivi irworwo runenge ruri rwaSatani. Pahondo huru inenge ichiitika iyi, ndo mabudiro anoita pachena. Inofana kuzodzoka kunyaya yekunamata. Ameno imboisai kachirungu kuti vanhu vanzwise, because pane zvikuitika panyika pasitaka zviri kukonfyuza vanhu zvakanyanya. Ngavanzwise kuti munyaya yehondo pakati paMwari naSatani ichapedzisira iri kunyaya yereligion. Zvine worship mukati. Zvinogona kumbotenderera zvichidii, but vanhu ngavanzwise kuti nyaya yacho ichafana kudzoka kunyaya yekumachechi. Zvine chekuita nekunamata. Zvinofana unodzoka kunyaya yekunamata, because ndo pane nhomba yaDiablos. Anoda zvekunamatwa ipapapo. Handei pana Hebrews 5 verse 7 to 8. Hebrews 5 verse 7. Iye pamazuva enyama yake wakauya kuna iye wakanga achigona kumurwira parufu neminyengetero nemukumbiro, achichema nokuchema kukuru nemisodzi. Akanzwika nokuda kwokutya kwake Mwari. Kunyangwe aiva mwanakomana, wakadzidza kuteerera nezvaakatambudzika. Saka ndoda kupindura mubvunzo wekuti sei Mwari dzimwe nguva achitiisa masituations anenge renje, anoti rwadzei, kwaanonyatsozwa kuti Satani achatiteera. Saka pamaverenga vhesi ndo pane mhinduro pasi. Hanzi iye Jesu akadzidza to be an obedient son, kuburikidza nenhamo dzaaisangana nadzo. Kureva kuti patinosangana nezvinenge zviri kusagestwa naSatani kuti tiite mashortcut, kuti uwane nzvimbo yepakoleji dai wadai, kuti uwane nzvimbo yekunodzidzira zvakati, kuti uwane basa dai wadai, paunoramba wakamira kuna Mwari zvichiita kunge zviri kurwadza, Bhaibheri kuburitsa kuti pane chiri kutogadzirwa pauri naMwari kukudzidzisa kuteerera. Saka pahondo huri chinofana kuzonobuda pasitaka ndechekuti rutivi rwevana vaMwari vanofana kuva vari vana vanoteerera zvakarayirwa naMwari. Ndo hondo yacho mabudiro ainoita. Satani anenge achiedza hongu, Mwari otendera kuti vanhu vake vaedzwe, but pfungwa ina Mwari haisi yekuti vadone, ndeyekuti varambe vachiita karekta iri nani, karekta yekuteerera. Mwari anoda vanhu vanoteerera. Hebrews 4 verse 15. Hebrews 4 verse 15. Nokuti hatino muprista mukuru usingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaidzwa pazvinhu zvose sesu, asine zvivi. Jesu akaedzwa panyaya yechikafu nemaappetites akakunda. Ndobva aedzwa panyaya yepride nemanyawi, paanzi zviwisire pasi akakunda. Ndobva aedzwa panyaya yekunamata, aofwa pfuma yese yenyika neumambo hwese huri panyika akazviofwa, ndobva akunda. Zvinhu izvozvo 3 pasitaka zvinoita kunge zviduku kana tiri kungotaura kudai. Nyaya yekudya, nyaya yemanyawi, nenyaya yekuti uri kupiwa pfuma yese.
zvinhu 3 izvo zvaakazvikunda. Aipo padonha mikono ipapa. Muri kuti iko pasweka Panyaya yezvinhu izvozvo zviri 3 ka maappetites, nyaya yemanyawi nenyaya yepfuma, umambo hwenyika pari kudonhera vanhu. Saka zviri kunzi panapa manje Jesu ka akaitwa nenzira yakadaro yekuti paakakunda zvinhu izvi, saka iye zvino ane simba rekutibatsirawo patinosangana nemiedzo iyoyo. Tinofanira kuva vanhu vakaita sei mazuva ano ekupedzisira, pari kunzi maappetites tingosiya akadaro, pari kunzi tite manyawi, pekuti pfuma iri kuwanikwa nenzira dziri shortcut. Revelation 12 verse 17. Zvakazarurwa 12 pavhesi ya17. Yes. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Saka Satani haana kugumira kuedza Jesu murenje umu, nekuti apa akatokundwa. Tafamba taakuno mberi kwatave mazuva ano ekupedzisira. Kuri kunzi Satani iye zvino ari kuataka vana vaMwari vanochengeta mitemo yaMwari. Muri kuona paakukonzentreta ka because tichazoona muchidzidzo chinoteera kuti sei ari kuataka ivavo pekupedzisira. Saka vanokunda sei vanhu vemazuva ano pastor? Zvakazarurwa 12 vhesi ya11. Zvakazarurwa 12 vhesi 11. Ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo, havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Mazuva ano ekupedzisira vateereri, sezvakaita Jesu atsanya murenje, chingwa aitochida anga aine nzara, but aita handingapedze nzara nekurudziro inobva kuna Satani. Saka zviri kunzi kuti timukunde, hatifaniri kuda upenyu hwedu at the expense yezvakataurwa naMwari. Mumazuva ano ekupedzisira ekuti vanhu vachamanikidzwa kuchengeta mitemo inenge yagadzwa nevanhu, Bhaibheri riri kutoti pakadaro mwana waMwari anofanira kumira achiziva kuti kana kuri kufa ndinofa nenzara, kana kuri kufa ndichishaya mari ndichafa, asi ndinofanira kumira pachokwadi chaMwari. Satani acharamba achidzokorora zvaakaita kuna Jesu. Onekai vateereri vedu pasi. Toda kutenda vateereri nekuva nemi muchirongwa chanhasi. Mwari ngaakuchengetei tigosangana zvakare. Vamwe vane mibvunzo, vane pavanoda kuti tibatsirane navo, tibatei panhare idzi tirambe tichikurukura nekubetserana. 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwemo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara imwite tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza, mananda aondityisa handichina zororo, ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira.